Iro changamire. Haiwa. Vasvika vazukuru venyu basa rakutanga rakuzarurwa kudare. Eh, monayanisa vazukuru venyu modzokerana. Voita rimwe, voita manake. Changamire, takudzorera kuti dare rakuzarurwa. Mobatana nemakorokota. Iro machembere ndimi vasungiri mudya ndimi vatsvairi nhandare mosungana modzoreredzana pwere dzenyu dzobatana roita rimwe chete Vanga vakapararana movadzoreredza mumusha vosunga narimwa chete takudzorera kwamuri dare rakuzarurwa machembere. Nyaya yakaitika ndeyekudai so madzimai angu madzimai angu inini nemadzimai aIsaac Gwaze vakaenda kunokwereta mabrera kwaChikomo kwaamai Joseph gore rakapera muchirimo. Saka chinhu chakazondinetsa inini ndechekuti gore rino amai Jose nemusi wa 5 ndiwo pavakazouya vachitaura kuti iwewe vachitaura mudzimai wangu inini kuti mudzimai wako haana kubhadhara mari kupi kwaChikomo but mudzimai wangu anga akabvisa mari gore rakapera akapa mukadzi waIsaac Gwaze pakubva pabasa ravaiita gore rakapera pavakatora mabhuraira yayo ava vakapa mukadzi waIsaac Gwaze akati ndini tiri kuenda nemari iyoyo kupi kwaamai Chikomo asi chakazonetsa ndechekuti amai Chikomo vakazouya kumba vachitaura kuti imimi ndiri muri kunzi hamuna kubhadhara mari adzimai vangu vakati ah sei inini mari yangu yakauya kudhara ndo pavakatuma mwana kumba kwaIsaac Gwaze kuti chienda unoshedza amai Emilia vauye kupi vauye kuno Amai Emilia vakaramba kuuya zvakanzi zvanzi mimi ndimi huyai kupi kuno. Isu ndokusumuka ndokuenda kumba kupi kwaIsaac Gwaze ndokusvika ndakatomuona Isaac Gwaze ari munda ndakatomushedza zvakanaka ndakamhoresa. Saka madzimai vanogarisana pabhenji vaakubvunzana maitiro avakaita nyaya dzavo. Ndakaona mukadzi waIsaac Gwaze achisumudza mbama yake kunorova mudzimai wangu inini mukadzi wangu asati apedza kumubvunza mafambisiro avakaita nyaya. Saka mudzimai wangu wozoshuwa akatadza kuzvibata akabva atanga kuita sei kudzosera. Pakudzosera uyu murume akabva mumunda uyu achinanga mukicheni unobatidza fodya yake akabuda mukicheni akanobata mudzimai wangu inini. Abata kudaro ini ndaenda kunomubatawo kuti kwewe uri kubata mudzimai wangu inini sei ukamubata mazamu ndakatarisa pamberi pangu. Chirudzii mukadzi wacho ndopaakanonhonga zvidhina achipotsera ini chimwe chacho chakatondikwesha wanga riri apa. Chimwe chacho chabva chanomutema iye Isaac Gwaze. Abva ipapo mudzimai wacho aona kuti atema murume wake akanopinda mukicheni akanotora demo zvakanzi iwewe ndoda kukutema ndakasakuuraya nhasi uchanofira kujeri iyezvo mukadzi wako ihure rakaura vana saka ndakauya nenyaya yangu kwamuri mambo. Iyo ka iyo pinwa nani kuti tizive kuti nyaya iyi chokwadi here mhungu kana kuti kwete. Iri kupriviwa nemunhu asiri pasambo munhu akakwirwa dare yes wamabvunza ndimi makwirirwa kai titaurewo kuti nyaya iyi muri kuibvuma here kana kuti kwete muri kuramba kuti hazvisizvo zvaataura muri kuti kwete Titsanangurire tinzwe kuti zvakafamba sei. Chakaitika matsananguro aita murume paakasvika pamba pangu. Paakasvika pamba pangu ndofunga mukadzi wake akasvika nehondo akasvika ngorova dhishi akasvika kugara pana pasenati akasvika kurova dhishi ranga vakabatira rice indokuti ndichibuda kuchina mai nzoko maizita noise iri pamba pangu kana zviri zvenoise kuti musarovane madi kuenda kwasabhuku zvana mai nzoko andini tumasabhuku twenyu ende kumasabhuku kwenyu ndokutanga kurova mai apa padama apa vari kurova pasi ini ndokunononera mukadzi wangu ari kurova pasi akaruma padama apa uyu ndopakabva anditsipa abva atanga kundihedha zino rangu rokutamba iri ndakatoenda chipatara andihedha ndokundirova nenzeve zvibhakira zvaindirova munzeve funga doctor kandinyora zvisina kana mapurisa ezvaabuda ndiri mapurisa ndozvakaitika vakaona kamubvunza nzou kundiroverei zvandikuroverwa tsire vakadzi siya vakadzi varovane zvandikuroverwa siya vakadzi varovane ndakati pamba pangu iri komwe munhu akafa ndakatarisa ndozoita semangwana asi kuda takadzi varovane kana zvichibvira ngavaita nani mukadzi chatine netumasabhuku ndozvatinoita kwatakabva Hezvo. Order, order, itai ziko. Ndikabvunza kuti pakurwisana kwamanga muchiita ichokwadi zvekuti makabata mazamu ake. Andinobata mukadzi wake ndaitora dzinamba vari kuo pasi kutanga kuvazi time yandikununura dzinamba ndopa akandisvikira akanditsipawo akandipa dzimwe Asi asi imi pakugara kwenyu varume vaviri imimi mune pamwe pamaimbopesana kuti uyu matsananguro ari kuita zvinoratidza kuti manga muchimbofambidzana mazuva munhu ari kufambidzana Pamusoro imi huyai mugara madzimai endai pabhenji. Imi madzimai nyoro mauyo agara. Ndiri kuti imimi ndimi makarohwa makasvika kutanga kurwa nevava marwa nevava uyu murume uyu ndobva anokubvisai achikubatai mazamu pane murume uyu ndizvo zve Ita pamusoro iwe. Pamusoro. Nyaya yakaitika ndeyekudai so. Ini ndaitamba nemadzimai ababa paushamwari. Saka tanotora huku tichiwirirana kubva tashanda basa ratikashanda. Ava ndobva vati ah, ini ndikudzokera kuya kuya. Ndobva ndati ah, mari iye yatashanda bvai mangotakura neyamukandikwereta mobva mawedzera ipapo mobva manobhadhara huku. Chakazondinetsa ndechekuti mai vehuku vakauya kwavari ava ndobva vasvika kuti ende munopiwa mari naamai Rei. Ndobva vasvika zvakanzi mai Rei handina mai Miri handimune mari. Ndakati ai mari yangu yakauya kudhara gore rakapera mvura isati yatobuda. Zvakanzi ah zvino nhasi ndoda kuenda nemari kupi kumba. Ndopandikati mwana chienda unoshedza chi mai Emilia vauye tinzwanane naamai ava vachiripo. Ndobva varamba vakati enda unoudza mai vako vauye kupi kuno. Ndopa ndatoti kuna ava ndiperekedzei handizivi zvandiri kurongera nenhau dzinomboitikawo mumashure umu tichingonyarara. Ndobva tasvika gogogo iyewe mamuka sei tamuka. Takati ko vasikana ndiudzei kuti mai Jose hamuna kuvapa mari yangu here. Ndobva zvanzi wanga wafungei ita zvawafunga ndokunzi mbama. Ipapo handina kuzvibata ndakasumuka ndakavarova chibhagera. Ava ndobva wauya ndobva watonditi kutya. Ava vanga vakagara padombo pamusasa pavo pane chimusasa Vaka chiri. kuti kutye vari vakamira kupi? Kuseri kwangu vakatondibata miri wangu kudai so. Mazamu ese ava vakatondibundira nekuseri kwangu. Ndokuti ava vasumuka vakati ah shumba zvinoita here kuti ubate mukadzi wangu ndiripo. Ini ndandakatokumirira kuti iwe ubate wako ini ndobata wangu. Totaurirana nyaya iyo ita sei? Ava pandikabata ava ndobva wanhonga zvidhina vakuda kupotsera uku uku. Chimwe chakatomuveza zveshuwa. Ndobva anhonga chinhu aona kuti hachina kunyatsomurova ndobva chanotema uyu manje. Zino rari kuti riri kuita se riri kusheka. Ndobva amhanya mumba ndobva anotora demo mukadzi. Zvakanzi iwewe ndoda kutokupaza akureva chi murume wangu. Ndoda kutokuuraya ndakasakuuraya nhasi uchanofira mujeri. Ukasafira mujeri uchandiripa munhu. Saka ava ndopavakati chikonzero nei zvakanzi Mukadzi wako ihure, chimurume chakazungaira chinochengeteswa vana vasiri vachena. Ava ndopo vakabvunza kuti muchanozvimiririra here? Takanozvimhan'ara. Ehe, ndozvimiririra, hapana kwaunondisvitsa iwe. Mukadzi achitaura zvaanoda. Pane pandada kundikubvunzei. Pane izwi ramataura kuti apa vakabata chi vakaedu chidhinha handizvozvo edemo sorry vakati iwe nhasi iwewe ndoda kuti ndikupaze kana kuti ndichanofira mujeri uchanofira mujeri ndangotaura kuti statement yava kuti uchanofira mujeri here nyakubata demo ndiye anotaura kuti iwewe uchanofira mujeri achafira mujeri ndiani nhau iripo ndeyekudai so isusu tinoda kubvira kumidzi kwenhau Handiti? Hatibvirei kumidzi kwenhau. Nhau ndeyehuku iyi. Handiti? Nhau ndeyehuku. Imi amai imi, ichokwadi here kuti makanokwereta huku naamai ava? Ndizvo? God. Saka chakazoitika ndechekuti eh, ava pavari kutaura kuti vakashanda vakakupa iyo imwe mari ndizvo here? Mirai. Havana kukupa imwe mari. Saka imimi makanobhadhara huku yei? Inini ndakanobhadhara yangu huku. Kwatanga tashanda takange tacheka koro 1 yeuswa ichiita 5 dollars tichiita na 2 dollars 50 2 dollars 50. Saka here 2 dollars 50 inokwana kunobhadhara huku ye 7 dollars. Ndo mari yacho yavari kutaura. Right. Eh, kubvunzana kwevanhu ka. Saka kureva kuti imimi vanhu vaviri imimi muri shamwari neshamwari munoenda musango nemajeko muchicheka muchiita mabasa enyu muri vese. Chitarisai muone nhau dzenyu dzakuunzai padare. Ushamwari hwenyu ushamwari rudzii hwokuti imi musvike pakuzodhumurwe varume venyu varipo? Munoerei amai? So, eh? Imi munoerei? Mhofu yemukono. Zvino chihera haadi zvekutamba. Ava zva chii chakazopa kuti vakambotuma mwana here kumba kwenyu? Hongu mwana wakatuma. Pawakatuma mwana wawo uyu kakomana Yes. ndofunga kakasvika ndichitoda kubika ndopandakamuti rei inini ndiri kuda kumhanyira kuenda kuchechi ndine kuchechi kwandinoda kuenda asi ngoti vari kuchera makomba mumunda pari zvino handisi kukwanisa kuya ikoko nekuti inini ndiri kumhanyisa kuenda kupi kuchechi handipo ndomuromo wandakawapindura Good. Muchipindura kamwana. Mwana. Zvino kamwana aka zvamakakapindura kudaro. Kamwana makapindura kudaro. Kangave nomuromo wokuti kudi. Kangave kachiti zvanzi svikai kuno namama mese naShumba. Ndo zvakanga kauya nazvo. Eh, ndo zvakakauya kachitaura. All right. Zvadarozvo. Eh a mushure menguva ndokuzouya here kwakaita inini ndichingoti pinde pindei mukitchen ndichibuda ndakabata dhishi rangu randaisarudza raisi ndakaona anzou vari pamberi mukadzi ari kumashure vachiuya vachisvika pagedhi pangu ndakatozviona kuti vanhu ava vatouya zvehondo because havana kusvika kana kuti tisvikewo vakangosvika murume achibva agara pahuni Yeah. mukadzi bva asvikogara pandanga ndiri Yeah. bva atanga kutondijunga zvikanzi wati chii kumukadzi wani waJose ndichida kutizama kuti nditsanangure kuti aiwa mukadzi waJose paasvika andishedzera ari kuroti akati amai Emily amai vaye vanogara papi vakatora huku nemi ndikati kwamuri kuenda kumuteuro ikoko pasaidi pacho ndopaunoita sei pavanogara handiti ava mai ava ndisati ndapedzisa kana muromo wekuti nditsanangure vakanditi handidi zvekujairirwa Right amai. Chinzwai amai. Chinzwai amai. Chinzwai amai. Mataura imimi kuti murume anga achichera makomba. Ndizvo ka? Imi baba imi mataura kuti murume anga achichera makomba. Ndizvo. Izvozvo chaizvo ishe. But imi mataura kuti mamuri kumba imi. Aiwa. Vakomana. Tinenge tichinzwa kai? Yes. Nokuti mati naandiri mumba zvokuti naandiri kuku hazvisirizvo ndimi madaro. Hamuna kuzvinzwa here vanhu? Mambo. Aa, hatitaure nawo. Murume ataura kuti ini ndakasokugara kana pamako apo apadopa ava vanhu vanga vakumarana ndizvo kuti ndibate vanhu vari kumarana ava hazviite uyo ari kumakomba uyu zvino uyo paakabva kumakomba akasvikosvika iye ndokubva adi ndokubva amubundira mukadzi wangu hati ndizvo zvino ava vari kuti ndakakatenge ndiri mumba pavakatanga kumarana hatiti vasona zvasiyana isusu kwazvinoitika tinenge tisiko kwazvinoitika tinenge tisiko tinonzwa muromo yenyu iyi ndoinokubatisai muronzwa muromo wenyu kutaura kwenyu uku ndokunokubatisai nestatement hatiri vasvizvi pane nyaya dzokukwadzana miromo kurovana nezvidhinha macriminal cases mazvinzwa kana muchiendesa kunyaya idzodzo kumapurisa dzinoenda ava vari kuti ndabatirwa mukadzi wangu mazama nomurume abva kumakomba uku ava vari kutaura kuti mukadzi wako akazotukwa ipapo achinzi uri hure asizvo ndizvozvo izvi rakaura vana chinopara chinhu chinonzi muromo chinopara chinokuparira muromo unokuparira muromo chete kungotaura zvinhu zvi watosora ngozi ati muzvona zvokuti huku dzenyu idzi hamuna kuzobhadhara kana kuti ndiye anga ane mari hadzisizo nyaya dzatiri kutonga pano panoda pano pane nyaya yekuti wakabata mazamu nokunditi wakati mukadzi wangu hure ndomhosva yamunayo mirai Wapiwa nguva. Nhai Ishe. Mudzimai wenyu zvaakazobatwa kunzvimbunde kudaro akabatwa mazamu. Imimi makazoitawo sei? Ishe kutaura chokwadi ndanga ndatosiyira paakatozonobvarura dress uyu murume uyu wamunoona akabvarura dress riripo izvozvo rine umbowo rakabvarurwa panguva yacho iyoyo ndaitomubatsira kumutakanura kuti aregedze mudzimai wangu because anga ada kutorwa ah, ah. Eh. Akaramba akati kuti eh. ndakatenge ndakutosimba kumutakanura kuti abve pane mudzimai wangu ndopandakange ndakukandirwa zvidhinha zvaida kuti zvinditeme nemukadzi wake Order. Saka iwewe zvawakanga wakuda kuchitakanura murume orit Murume uyu zvaakanoti mbunde kumudzimai wako amubata akadaro. Right. Isu tingangoti mabatiro akaita mudzimai wako. Ndizvozvo izvo. Anga ari ekuti mudzimai wake aite free. Yes, kuti awane kurova. Awane kurova. Yes. Mhm. Zvino mudzimai haana kuzoirova nezvimaoko. Ndopaakamhanya kuzvidhina. Dhina. Zvitina zvava zvakurova ani manje? Zvakuda inini kuti ndabatirei murume. Zvino iwewe zvitina zvava zvakuda iwewe. Inini ishe ndowanga ndada kupunzwa musoro. Ichi chakandipenda. Nokuti wakanga wabatani murume kuti siya mudzimai wangu. Saka hati kutaura tichidai so. Zvidhina izvi zviri kurova iwewe. Yes. Eh, uyu akabutira uyu mukadzi wako ndizvozvo ichi chidhina chikunorova iwewe manje ndopa ndakakwanisa kuchena kudai ndopane chakapfurira chinorova uyu pazino raari kutaura kuti anzi ndini ndakamuhedha pakaitika hoto chaiyo amai taurai nyaya yenyu. kutaurwa naNzou kuti inini ndini ndakatema murume wangu vari kunyepa. Izvozvi amai vaifanira kunge vauya kuzoita witness inhau yekuti vaenda kuchipatara munin'ina wavo anzi arwara, ndivo vakaita witness kumapurisa. Zvese zvavari kutaura izvi hapana chakatomboitika nematauriro avari kuita. Dhirezi iroro riri kutaurwa raadzimai vavo ndini ndakaribata kudai o vachindirova pawakandiruma pamuri kuona apa apa adzimai vavo pawakandiruma vakandidzamidzira kudai ndipo parakabvaruka dhirezi iroro. Kana kumbundirwa kwavari kutaura hazvisiri izvo zvakaitika. Ini ndandiripo vakadzi vakandibata vakabva vandisaidzira munhu. Chiregai tichipedza nyaya, chiregai tichipedza nyaya iyi. Ndiri kuda kuti mumire mese. Nhau yenyu ndakuiendesa kucriminal. Mafighter akaitika. Ndakuendesa kucriminal. Toona anombonokonwa. Atiti kana nyaya yenyu yadzoka inodzoka muno mudare imbopedzwa kuti ane mhosva ndiyani. Ndokwaitori mambo. Ndokwairi. Saka right. Ndakuchimirira nhau yenyu ichidi ipere kucriminal. Kana yapera kucriminal iriko here izvi? Izvozvo iriko vakatobva marikuzi havasati vapedza koti izvozvo. Kana muchirai kana muchiti jeri kukoti. Kana muchiti jeri akatongwa here? Hambisobhera kuti mambo anoti US vanonzoroda musi wa 8 December. Panyaya iyoyo. Panyaya iyoyo. Kana yadaro kureva kuti iyi taakuimise tomirira criminal itange yapedza. Nemukadzi wavo kusvika kuenda uko uyuwo murume wekuko osvikobata bata mazamu ini ndiripo. Vatange vanhu ava ngavaburitse nyaya yavo chaiyo chaiyo, vanhu vari kuda kutsvaga nyaya. Aiwa. Right. Nhau iripo. Nhau iripo ndeyekuti panyaya yenyu ndiani akaita complainant? Ndisu. Ndimi akanopira nyaya? Musi wa 5 iwowo kuma 9 dzekuseni. Yaitika. Nhau yenyu haisati yatongwa ka? Haisati. Hazvisi kureva kuti wakanokwira nhau ndiwe unohwina nyaya. Hazvisiri izvo. Isiri kuda isusu kuti vanhu nokuti magistrate anenge akutonga nyaya. Matombo ese amuri kutaura amakakanda, zvibhakera zvese zvakauya apo kuvabatana kwamakaita kwese kunonoperera kukoti kwamagistrate. That's criminal. Ichadzoka kuno yekubata mazamu nokunzi hure. Zvino ava kana vachinge vakonwa kureva kuti nyaya yavo inenge yakushaya basa. Chandinoda kuziva ndechekuti dai ndanga ndiri ndine chikwereti, mai ava vaizopirei mwana waamai Jose huku yechibhoyi marumuziro achiti enda unondipirawo mai vako huku iyi, handina mari. Ndipo pandiri kuti iri kusvika kwese ikoko kana yakwamedicine, nokuti ndo pane nyaya. Nhau ndeyehuku iyi. Varume vapindira ava, ehe, varume vapindira, vapindira pasika, hatiri kuruzwa. Varume vapindira, asi nyaya ndeyekuti ushamwari hwenyu wazosvika pakaipa. Tarisemo Tiera. Ndine kumwe kutaura pamusoro. Munhu wamhan'ara nyaya yako porisi, uchadzoka here back kwandiri iwe wamhan'ara kuvatongi kuti vazopedza nyaya iyi, uchitaura zvaunoda maererano nokusungisa kwawaita munhu, kuti waya yaukakaka uchaikakanura uchinotengesa uchiteera murume kujeri, mbudzi dzaunadzo uchadzitengesa uchinobhadhara murume Miromo yese siyana nazvo. Nyaya iripo ndeyekuti mirirai court date. Imimi musawane ari kutaura izvozvo ndiani? Mukadzi. Ima amai imimi. Aiwa, ndinobvira ndabvira ndambotsika kana kumapawe. Order, order, order. Ima amai imimi. Tinamora. Soko mureva. Uri soko. Uri soko. Soko ipi? Eh? Soko P. Oh, oh murana P. All right. Nhau iripo ndeyekuti mumisha muno mamunoona hatisi kugara mumapurazi. Munzwa? Tiri kugara mumamisha muno, munoda kuzvibata. Muri kunzwa kamai? Nyaya kana yaya kumakoti hamufaniri kuramba muchitaudza. Mirai. Mirai. Nyaya kana yakumatare hamufaniri kuramba muchitaudza. Hatiti yakumagistrate court. Hatiti mazwa. Right. Ava vakauya kuzokwira dare not knowing kuti nyaya idzi pamwe dzaa dzaakumakotsi. Hatiti. Saka inini tinomisa nyaya yavo pano. Ichadzoka nawi tozviziva. Hatiti. Nyaya yaiore inenge irimo mumabhuku inodzoka.